DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Wali and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi ayewa. Chitubu ichi ndicho chitubu chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Nyaya yachatunga, yavhura, yavhundunyura zvinhu zvakawanda. Vamwe vakati haasi mwana waMugabe, vamwe vakati kune ngozi kumusha kwavo, vamwe vakati pari kuda kutombofambirwa kumatare, vanhu vari kutaura nyaya dzakasiyana, vamwe vakati ngavasimbe kunamata, pari kutaurwa nyaya dzakasiyana siyana. But sezvamunoziva, kana dziri nyaya dzechivanhu, dziri nyaya dzine chekuita nechivanhu, ndine munhu one wandinotemba anotipa information iri accurate, Gogo Svikiro renyika. Ndabva ndavabata pafoni tichitaura kuti zvinombofamba sei, ko idzo ngozi dzacho dzakamira sei, chii chiri kuitika, chii chinofanirwa kuitika kumhuri yekwaMugabe. Hanzi maoko avo akasviba, maoko avo ane ropa, hakuna munhu anourayiwa zvotsakatika. Ndidzo ngozi dzacho idzo dzidzi. Saka ndisingatambise nguva, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinofambira nyaya yacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU-PF. Handiti karipo pakuda kufundusira nekutyisidzira vanhu. Regai tipinde mufone call conversation yandaita naGogo Svikiro renyika. Sirise. Aiwa, ndiri naneni, muri kusimba here, munosimba here. Aiwa, takachengetwa. Chengetwa chaiko chaiko. Aiwa, zvinokudzwa. Sorry, maakunetswa kamakazorora kudai. Aiwa, it's okay. Handiti rana mbuya vevanhu vazvikurei. Aiwa, ndinotenda. Ndozvatakagarira musango here. Right, ya panapa ndine nyaya yandinayo Gogo, nyaya yachatunga iri kuitika kumhuri the late Robert Mugabe. Ndine video randaita raQueen Tatelicious vachitaura izvo kuti dai mai Mugabe vambofamba, nekuti vanoziva kuti vaMugabe maoko avo anga ane ropa, anga akasviba. And then iye Grace Mugabe maoko ake ane ropa, akaita sei akasviba, ngaavambofamba. Saka ini ndoda kunyazonzwisisa kuti mhosva dzinoparwa nana baba kana kuti dzinoparwa nevakuru vedu dzinoripwa nesu here, kana kuti kana vatofa zvatopera. Motitsanangurira kuti chivanhu chacho chinombonyasofamba sei pakadare ipapo. Ndatinge ndoda kutotaurawo pamusoro penyaya iyi. Chinoitika paupenyu, vamwewo vanobva vati zvawaita wazviitira iwe nevana vako. Kutsika dzedu dzechivanhu, kana ukapara mhosva, vana vako vanofanira kutoiripa. Ndosaka uchiona ngozi dzidzoripwa munhu anenge akafa makore akapfuura kare kare, asi munonetswa kusvika manoripa. Chinoitika, mapoliticians nana papa, vanhu vaya vanobvida nevanhu vakawanda vane masimba, vanhu vane mapozisheni avakagara, zvikuru sei mapoliticians, ngavazive kuti vanhu venyama. Ende kana paine one akapuwa ropafadzo rekuita mutungamiriri, hongu munoenda pasi peruzhowa rwake, nekuti ruzhowa runokavha. Munhu anenge aine zodzo anokavha vanhu vese. Ndiri pafoni. Saka the thing is,
madzimai emapoliticians ngaashandise simba reumai adzore varume vavo, nekuti nyange vachityisa kunzwa kuvarume vanogona kuita mwoyo yakaoma. Kana watobereka nemunhu, wabereka nemunhu, tarisisa nzira dzake nemafambiro ake, nekuti zvinhu zvaanoita zvese zvinodzoka kuvana vako nevazukuru vako. Saka madzimai ngaadzidze stereki kutarisisa, kana achinge akabereka nemurume, ngaatarise mafambiro ake, amutsure nepese paanogona, nekuti zvaanoparamura nemisodzi yevanhu inenge ichidonha haiendi mahara. Mamwe madzinza abatirwe vana vavo, vamwewo ndivanononokawo kuzoenda kunotongwa nyaya dzavo, vamwe vanobva vachimbidza. Zvinhu izvozvo zvinodzoka kuvana vedu. Hakuna mhosva inorova, mhosva hairovi. Hakuna munhu anoenda akaendera mahara. Saka vakadzi vemapoliticians ngavatarisise varume, vazive kuti power is temporary. Hapana isingaperi, simba iro rinopera, ende iye akaenda anoenda nesimba rake, ongosara wangowo munhu. Handiti? Saka chidzidzo kumadzimai mapoliticians mazhinji, because vana ava yatongo mamhepo chaizvo, tikatarisisa chaizvo chaizvo. Pano vapara zvakati, pano vapara zvakati, uyu bona zvadai, ngaambodzokera kana kunhoroondo dzake dzeusikana. Mukaona zvaakunetsa kudai uri munhu wechikadzi, unodzokera kunhoroondo dzako dzeusikana kuti wakafamba papi zvikadini. Tarisisa mafambiro ako iwo, zvinogona kunge paine zvakakanganisika kumashure nemwoyo yevanhu yawakaputsa kumashure, because anofanira kunge ari mumba akagara zvakanaka. Uyuwo mukomana uyu, seuyu atogarwa nemhepo chaidzo. Tarisai manyatsira zvinoita majeri ekuZimbabwe, akuri ziya rekuSouth Africa, rekuDubai, rekupi, pese pauri. Vana mai ngavatsure varume vavo kupolitics uko, vasaitire vanhu, vasachemedze vanhu. Mwari ndiwo munhu wese, nyange ukaita position yakaita sei, hauna mweya mitatu, nyange ukaita simba rakaita sei, pandinongoona ruoko rwaMwari petese pakuzoti unopinda muvhu apa. Hapana anoescape rufu, tese tinosvika patinofa, kuratidza kuti ana masimba ose atonga murau waakatara. Saka zvinhu zvese zvaunoitira vanhu zvese, ziva kuti they must know kuti ivo they have a master ari kumusoro kudenga. Kunyanya vanhu vese vari mupolitics dzemuZimbabwe, ngatitaure zveZimbabwe Hostara Nation, ngavashandise misamiso simba ravo kuvana vevanhu. Misodzi yevanhu inopfuka, ivhu rinonzwa, Mwari anonzwa kuchema kuvapenyu. Ende vanhu vai vanofa vai, handizoti handisi kuwestira time here kuti vanhu vanofa, chinotanga kuitika munhu aenda kumusoro, anosvika achitongopedza kufa, anotanga kutoona kuti ndaurayiwa nanhingi, azi ngatuma nhingi zvazodai zvikadai so, oziya chikonzero chamuurayisa. Atinosvika kumusoro uko, vanhu vanomboenda nyika dzimwe vanozviziva zvandava kutaura izvi. Izvi zvaakuda munhu wemweya. Achinosvika kumusoro uko, unosvika uchichingurwa. Ini chandonyaziva, unochingurwa nababa vako kana kuri kuti vakashaya. Baba vako ndo vanouya, vobva vasvika, vochitsanangura kuti ndafira chakati kumadzitateguru ako, yaakutogarwa pai mudare. Saka vanhu vari kufunga kuti vari kuponda vanhu, vachiisira vanhu mapoizeni, vachidii, vachifunga kuti zvinongofa zvakadaro. Aiwa, munhu anotonoona asvikako kuti ndabviswa panyika, ndabviswa nanhingi, nyaya yotopinda mudare. Saka mhosva dzavo vamwe munoona vamwe vanoona dzakavamirira, dzekutoti uchitosvikawo gore raunosvika, unosvika uchitosvika uchingamidzwa nevaiva ukauraya, voti aiwa hande tinoyananiswa. I think kana uchiteerera nziyo, pane rwiyo rwevanonzi Mariya vemunomo, vangari ana Brenda Fasina naDhibhora, vakaimba rwiyo rwekunzi mbulali wami sesisonge zulu ngena ucheluso manza kuti wangubulalelani. Izvozvo tinodzidziswa kumhepo, tichiona kunyika dzimo, unotoona kuti munhu afa obva atosvika osvikogamuchirwa nevanhu vaya vaukatungamidza, kana wavakarwadzisa vaya, osvika osvikokubata kudai, oti aiwa handitoyananiswa. Izvozvo ndo chinonzi chokwadi. Kunyika dzimu kune matare, kunyika dzimu kune makotsi. Saka ivo vari kumusoroko, hakuna ropa remunhu rinongoenda mahara. Zvidzidzo zvirefu zvakatoreba zvokuti taitodaidzirwa vamwe wake kudzimba dzedu vanenge vaenda, vosvikotiudza kuti aiwa zvadai dzimwe nguva. Hakuna munhu asiri muprofita waMwari chaichai, kana zvine malevhu avo, nevanhu vechivanhu chaivo vanoziva zvese zvinoitika kunyika dzimwe.
hakuna munhu haaende mahara. Saka vanhu vanenge zvinhu zvavo zvavakaita ngavageze misha yavo iyi, vazive zvavakaita. Kana muchiziva vanhu vamakatadzira munoripa. Right. Ropa remunhu hariende mahara. Umwe mubvunzo wandinawo, ngatiti sehurumende iri kutonga iyo zvino izvi yobva yataura kuti endai munorova vanhu kwakati kana kuti endai munonyararidza kwakati vakunyanyotaura zvakati, sungai vanhu vachipa komandi kumapurisa. Poenda ngatipe example yemuna 2017 pakapfurwa vanhu mutaundi paipai nearmy. Ropa remunhu anenge apfurwa rinopfukira ani, apfuura here kana kuti atumwa? Aiwa, munhu utoipfukirwa mese, because iwo hakuna nyaya dzese muzvikuruka dziti vanenge vaine madetails vakuru vakatorekodha kuti kwazozvidai zvazodai mese munopfukirwa. Ndimbokuudza imwe nyaya yekuti zvinoitika kana uya nyakupfuura aenda uko asvika osvotongwa neuya uya obva abvunzwa kunzi osvotorwa obva anobvunzwa kunzi wakamuurayirei uyu, ari kuti ndiwakamuuraya, ndiwe zveshe wakadii wakamuuraya. Anotaura ndatumwa nanhingi. Nhingi ndiye akapa odha yakati ende vakuru vanenge vaine zvese, vanozviziva zvese. Saka iwo ndo pamunozona mwana waakungodonha bhidhiri munhu afa, kunenge akamirirwa kudaro. Vaive munhu dzovobva taiwa ngaitongwe uye obva ati bva mutorei auye, unoona munhu aakuenda. Saka ukapinda muchikwata chekuuraya vanhu newe unenge utori mhondi, ukatuma vanhu kunouraya, ropa racho riri mumaoko anyakupfuura ndosika uchiona inga maprogramu engozi dziya vari kurekodha ngozi anototaura ndakauraya vanhu avari 3 misha 3 yese yotoripa. Ivo vari kutuma vanhu ivavo amena havo. Isusu tine tsanangudzo dzavo dzese, zvimwe zvacho tirege kuudza vana, but tinadzo tsanangudzo dzese. Even mazuva asungwa murume anonzi Blessed Mhlanga uyavo, takazwa kuti midzimu yake yakaoma murume uyavo. Amene kuti akumenshina mazita evanhu, we are not supposed to do this. Takanyatsokudzwa inini kunzi aiwa marudzi abatwe, uyu mukomana ndirudzi zvisingaiti zvokuti dai matsura paitonzi tsurai amai Mnangagwa kuti zvinozonetsa vana venyu ava nevazukuru. Masara nevana nevazukuru voti mbuya tiri kunetseka nezvakati, ndobva tatanzi titsure, ndobva tangobatawo miromo tikati ramatipai guru. Ndikatofonera mumwe murume ari kuLondon, ini ndatumwa nenyaya yaBlessed Mhlanga, but handisi kukwanisa kuzvitaura. Akati zvino munozvichengeta kusvika rini, vanangotsikatsiko kusvika azobuda. Asi mukomana aya aitonzi dzinza rake rakaoma, idzinza risingabatwi, ende zvichanetsa kuvazukuru. Saka udzai mai Mnangagwa kuti izvi zvinhu izvi ndava mukomana uyu ngaabude, tandati tipe meseji kuna mai Mnangagwa direct. Saka ukatuma munhu kunouraya, ropa racho rinenge riri mumaoko ako, hakuna munhu asingauya, hakuna chovanzika chisingafe chakabuda muzvikuru. Hakuna munhu anoenda nhando. Inga kana mubhaibheri chaimo pakaurayiwa Kaini naAbheri, Mwari akataura kuti ropa remumwe wako riri kuchema riri pasi pevhu. Right, aiwa, pakajeka. And then imwe nyaya yangu yekupedzisira, pane makuhwa ataurwa futi naQueen Tatelicious aya amene kuti chokwadi kana kuti kunyeba, but tichangomabatira zvedu pamusoro. Zviri kunzi vana ava havasi vava Mugabe, ndeve anonzi Peter Pamire. Mashoko ari kutaurwa naTatelicious aya kuri kunzi ndezvechokwadi. Chii chinofanirwa kuitwa kana kuti chinofanirwa kugadzirika kuti vana vadzokere kudzinza ravo? Ipapo hapo pari tricky, but because shona yacho ndibva mboti gumba rimwe harina mwana handiti. Kana mwana akachengetwa mumusha zvakanaka, kazhinji vanondokura. Inini takaitombodzidziswa kunzi kuno umwe munhu kutoti mwana mukamuchengeta mumusha musiri make mudzinobuda ototaura. Then kozoitawo rimwe dzinza rinotsvagawo mwana waro. Kana mwana akuda kudzokera kumusha kwake anodzokera. Kuma-South Africans ndinofunga nonzi waiti udhinisiko, kureva kuti ari kutsvaga dzinza munomudzorera kana akuda kuenda kumba kwavo, kana dzinza rake raakumuda. Vamwe vanhu kudhara mune zvaita vamwe vakuru vaine ropa rekuti anzi richengeterwe musango. Vamwe voti mwana wedu anotofamba netsoka kusvika adzoka, vamwe voti anopenga ari ikoko kusvika mamuunza kunoko. Saka idzo dzimwe nyaya idzo, kana vari ivo mai
mugabe kana vachiziva kwakaona vana vachaindisa vega kana midzimu yavana yakuvada inotaura kuti dzosai vana kana vari mamugabe aya vanongogarawo mumusha mavo asi kana baba vavo vaine zvavakabatawo zvakaipa zvinenge zvichida kugadziriswa zveshiwawo kufambwa ngapafambwa. Aiwa, ndinotenda nemashoko enyu gogo nenguva yenyu yamatiwanisa. Aiwa, pakanaka muzukuru. Okay, muwe nezuva patsvene. Newo, thanks. Right, mavanzwa gogo svikiro renyika vachiti nemo vachititsanangurira kuti tizive. Some of us we are born free. Some of us we are ama 2K. Hatitombozvinzwisisa kuti zvinofamba sei izvi. Mangozvinzwira mega. Gogo svikiro renyika vachitaura. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.